Mira, what's the one who teach you about it? Younger. Get a look at moon, the woman gets it as it is. I don't buy that. I don't wash that. Come here, soon as I genuine at your age. Soon Sitting Buru Canatu. It's Janish. And the G. Sorry. Solo Boro. In Younger. You. Panyama to Franya my pony. Panyama Munu, Ipio. Matakwa. You. Panyama to Franya my pony. Panyama Munu, all the Magajiganina. Yoga, what Jongas? Yoga Jongani? Wasanangas? Wasanangani? You, what Jongas? Yoga Jongan? 6. Wasanangas? Andina Mana Kanawa. Panamuda Punzama. Panamuda Punzao. Punza. Didn't Baba wewe alikuwa waditete wengi ditete pakuta senzi nokuti atandavona kuMozambique ditete wao saka isusu ndisatowachengeta totowachengeta ndotowaendesera mvura kuwabikira chikafu notowabikira sadza ipapa sadza nenyama ipapa haji kubikira wewe hapana chate chimboziwa sadza nenyama ipapa haji vanodya sei nyama yacho vaneiona sei ende kana mazino ipapa hana asibada kufaka matapo evanhu vakafa ambe izvo amaya mazino here Andina. Akapera ne vana vangu. Yese umahara kudzeko yapa. Muchijika. Muchijika. Apa chijalo paisi. Ana nemi. Iwe. Anzi wewe unda sekuru. Iwe kupeka one. Anzi papa kuti pfunga dzenzarasi kana dziri right. Akutolemere vasimona vakutoderera nazvo zvinhu zvavo. Amusawadisanzira sho. Iwe mdala. Pangana ofiti. Mana wewe uroi. Iwe wakapeza vana kuja. Iwe wakapeza vana wako kudya. Wamaza vana kuja. Wapeza kudya vana. Hapo mtu afuna kubaya uponi. Munhu wawefana kudya pa ndiani. Inini ndenzita zvara uyu. Munhu mangu ndakatakura mvura. Pandakapera mishonga nasekuru ende shwawe ndakubva ite 1 svika pari zvino mwezi munhu wapinda kusununguka ndoko kwati udzowo kutamba ndisingatamba ndaiti ndakamira udasonde kubuda mvura ndakamira sonde kubuda mvura apa ndakapera mishonga nasekuru wokunwa nekugeza wokunwa apa ndakutonzwa kuti mune chinhu kana mvura yandaibuda iye handichabuda mishonga wacho ndeuyu wandakapera nasekuru Wasana wacho ndinochadzibuswa ndinorwadziwa ndobva ndaunwa ndobva ndasununguka zvakanaka nemushonga wacho wakandakapera kuno kuna sekuru mwana wenyu mumudedzese apa zvino ndakumuda aindirowa ndazvita kungumura waikurowa makazvita kura apa ndamusunungura apa sina kuti nyaya zvatodhakwa zvese adakiswa nani nasekuru izvo zvinhu muchichitora kuizvi izvi munozvitorepi hata vazvitora mumozambique unotorera mune mvumo hamina havana havana panorara dzinokurumira kana panorara pacho kana bhedha hanzvadzi vanoti hanzvadzi wokumozambiki
Pana mungu anataka kufunza one. Pana mungu anafunza ila hapo kanadayo. Afunze mfunzo. Pangane ofiti kana mchiro wa zamu za tano. Sasa na wewe uroyi kuti kana muchiro ya muno roya wose. Kana makuja wantu muno ja tano. Kana makuja munhu muno. Funa uli basa afunze mfunzo. Hapo wantu tuchira anobvunza chete. Aika nikucha ofiti tamaliza. Uroyi ndopera. Kwira. Ambuya. Kana mchija vanhu munoja sei. Tinoja kumakuwa. Basi tojigira makuwa. Taurisa. Andi tojigira kumakuwa. Tinojira kumakuwa. Andi munovhura sei guwa racho. Tinovhura Andi tinovhura nemagaro. Tofuka kuvhura nemaoko tobvara kuisha nemagaro. vana vangu Mwana wao. Iwe imemba kwani kuvunza mbo. Mira ndibovunza mchana. Iwewe mwana wako afiliseri. Mwana wako kana afa. Undochemambo. Unochema here kuti mwana wangu afa. kuchema unochema iye vokudziva kuti ndiwe wacho. Bueno. Zvakanaka. Wewe so makaita pfume yami nayo ndeipi? Hapana. Andi mune mari here gogo. Andi mune mari yo here pakuroya kwamakaita. Hapana mari. Urikuitire izvozvo? Hai gogo. Andi uroyi. Ndine Zvikwambo. Haya mwaje ndio yule. Bueno. Alright. Timaliza hapo ndawadiza. Tipezise vanhu makawadisa. Ade. Ade ukangu ade mzungu. Chakangu kisa chini. Tamisa wewe mama ya wewe. Kurase kurumira kuti chi. Leo mafala fara do. Kurase kurumira kuti chi. Leo tipe. Kutia sakata uya de batundu uyo sekuru. Uchira manja. Kuti vipere. Ndakondera ndakuchira se. Aregerera vana. Ndaregerera vana. Apa security kuita madhiroti kuti madhiroti tisage mari toti mwe mtitondere zizi. Bwino. Koza tisuza kuti zizi rori kunzira sara tasara inenjeze. Iyo msikana. Una mafala chani kuzanza ako kunzo. Mukati manyika. Una mashoka chani. Reva kuza mwanza ako waroi baba mwaroi. Na mwana ndo utuuze mafala mashoko. Natukiri kwa. Uchira manja. Wasalenda one. Wasalenda ile kama taiwa sha Jose. Aiba yirene na salenda. Uchira manja. Ombera maoko. Salenda. Ombera maoko. Unauza watu kuna mafuna za kuromba tocho. Kuna wale kutonda zvokuromba. Unauza kutana ngani. Unauza kuti vasaite senenye na uyi. Aiba nditaure. Ndingataure kuti kanyani. Mukonzo zakutaura. Anzi mimi kwa mwana unotsvaga mishonga ino. Achikubvunzai kuti anzi mimi kana mushonga wakanaka here kana kuti hakuna, kuroya kwakanaka here kana kuti hakuna, munoti kudii? Aiba tingo kuti pakuroya ivi mishonga pakuya ndakapanda kushonga iwowa kuna Zvakubvunza. Msikana yako. Owe aina tandisiwa kunja. Bwino. Hivi tutapisiwa kesho. Nyamata utofaka Mpisho kwa. Which? Sam. Zvineropa kazvinovharidza pesa. Pesa. Naka. Zvineropa izvi. Hear me. Yes. Uzungu waniri kureva. Uni mwana wakaningu. Anorapa
iumari kanengo uyo rapa vana kanengo arapa vana kanengo arapa vana vanorwara nezvirwiri zvakasiyana siyana arapa vana yemi vararapa vose vanorwara nepfungwa vanorapa vose vanoda mbereko kanengo vanoda mabasa kanengo vandeswa nevana